Masquerade say Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kariki kutanka kukuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kunachukua gara subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasi Zimbabwe takuigirai an update on maperero akazoita nyaya ye White City Stadium bombing iyo yakaitika mukora 2018 nyaya inova yakanetsa muri Zimbabwe kuti yakazopera sei, ma investigations acho akafamba sei, chi chakabuda mutsvagiridzo kuti ndiani akabomba aida kubomba President Emmerson Mnangagwa uyezve chi chakaitika kwaari. So tida kupai background inyaya iyi musi weSaturday 23 June mukora 2018 paZanu PF rally yaitwa ku White City Stadium ku Bulawayo. Hazina kupera mushe rally yaka-attendwa nevane thousands of people muri Zimbabwe apo paida kuganwa support neZanu PF of the July general elections aida kuitwa akaitwa mugora 2018 yanga iri first rally ya President Emmerson Mnangagwa muBulawayo ubuma wanga usitombowina kubva 2000 pama-elections a2000. So hazvinopera mushe pane bomba rakaputika masikati emusi uyu mushure makunge President Emmerson Mnangagwa vanga wapedza kupa speech yavo. So President Emmerson Mnangagwa pavai buda pastage pamwe chete nemaparty leaders vachienda muVIP tent pane grenade rakaputika rakakonzeresa muri Zimbabwe. VaMnangagwa vari close to the blast havana kukwara, vakakwanisa kubviswa pascene the security personnel yavo muri Zimbabwe. The crowd yakatanga kumanya around by different direction. Kufunga papa nema medics Red Cross ndo akamanya achibatsira vanhu achitreata vanhu. Even the state television yakabva yakata their broadcast mushure mekunge this blast yaitika. Bombing yakakwanisa kukwadza vanhu vakwanisa kuita 49 and 2 vevanhu ava vari kunzi vakashaika musi wa25 June 2 days after the incident yaitika. Vaviri vakashaika vanga vari the Central Intelligence Organization security personnel. One wacho vanga vari the color sergeant Stanley Mungunzva where the presidential guard uyanga ari assigned to Vice President Constantino Chiwenga pamwe chete na Nelson Dube, an aide wa Vice President Kembo Mohadi. Vaviri vakashaika mushure mekunge this incident yaitika. According to a ZRP police spokesperson akabuda achitaura iye achiti the number yakarekodwa yevanhu vakwara yanga iri 49 asi kunzi number iyi inokwanisa kunge yakakura nekuti mamwe mavictims haana kuwanikwa achisika medical care. So former security personnel pamwe chete nema-several chiefs vakakwara mublast iyoyi. Then vamwewo ma-victims akasustain ma-minor injuries vakadischargewa within ma-hours asi vamwe vakaadmitwa kwenguva yakati rebei muri Zimbabwe. Hazvina kupera mushe. So Vice President Constantino Chiwenga pamwe chete na Mary Chiwenga na Mabel Chinomona na Engelbert Rugeje vakadischargewa after a few days attack yaitika. Kembo Mohadi nawo pamuchinguri vakasafa ma-injuries anga ari serious kuti vakaramba vachitreatwa for a time yanga iri longa. Zvinoronzi vaMohadi vakasvika pakutozoendeswa kuSouth Africa for treatment. Makumbo avo anga akuvara. Vamuchinguru zvakare vakaendeswa kuSouth Africa kunoitwa reconstruction surgery for breast yavo ranga rakuvara muri Zimbabwe. Vice President Constantino Chiwenga vakakwanisa kukasika kudzoka for treatment muri Zimbabwe mushure mekunge gumbo ravo rakakwara. Peno vamwe vakaramba vari muhospital vachibatsirwa kusvika vaita zvakanaka muri Zimbabwe. So ma-investigations akaitwa nepolice. So toda kukuonesai zvakabuditswa muma-investigations akaitwa. So on the day re-attack the Zimbabwe Republic Police yakaoffer a reward for information yailida mukusungwa kwema-perpetrators aya. As per police spokesperson akabuda achitaura achiti pa-crime scene ma-investigators akaexamina matter days after the attack. Pane ma-details akabuda achirecorda ma-reports anga abuditswa
nemapurisa mareports akatanga kubuda aitaura achiti ma explosives akaplaced underneath the stage akakamira Emmerson Mnangagwa. Mamwe sources akabuda achitaura iwo achiti pane mukadzi akaattenda rally achitaura achiti akaona a young child achikanda a package pa stage inova iyo yakaputika. According to mukadzi uyu aitaura achiti mukadzi uyu akaapproach the state mukadzi uyu akataura achiti mwana wake akaapproach the state akakumbira kuerenga a poem yekupraisa President Emmerson Mnangagwa asi akarambidzwa nesecurity. So once paaipushwa nesecurity ndo paakakanda this bomb richienda pastage richinoputika mune Zimbabwe. So musi Wednesday 27 June 35 masecurity and investigative personnel vakasangana muHarare to discuss my investigations aya. Later that day police ikareleasa new details pamusoro pemaperpetrators pamusoro pemaperpetrators zvakare nemadetails this attack. Vanotaura vachiti after the blast interviews akaitwa nemawitnesses, a number of mawitnesses vakataura vachiti vakaona a man achikanda an object pastage. So zvironzi a lot of people vakataura ivo vachiti this young man yanga ari between the age of 25 and 26. Zvakare zvinonzi he was about 1.7 meters tall and anga ari mutema mune Zimbabwe, akapfeka a yellow ZANU-PF t-shirt pakaitika chiitiko ichi. So mawitnesses akabuda achitaura iwo achiti murume uyu anga ari about 30 to 35 meters away from the stage. So zvikunzi this object yakakanda it was targeted at President Emmerson Mnangagwa as zvikunzi yakanorovera parope then payalenda ichinoputika. So after the blast police nemilitary zvikunzi vakaenda pasuspect paranzi mawitnesses akabuda achitaura achiti masoja ndo akatanga kuenda akasunga murume uyu. Kutaura kwatiri kuita zvikunzi this guy asati amboonekwa kubva paakatorwa from masoja hanzi even matownships emuBulawayo asati aonekwa kubva zuva irori mune Zimbabwe. Musi 27 June mugore 2028 pane meeting yakaitwawo zvakare between the Zimbabwe Defense Forces pamwe chete neZRP police. Presidential spokesperson George Charamba vakataura ivo vachiti pane maissues aripo between the ZDF pamwe chete neZRP muleadership yavo. Zvinzi these issues ndo affect investigations aiitika. Zvikunzi internal conflicts aya within ZANU-PF zvakare nema-conflicts aripo between ma-security forces yakonzesa kuti ma-investigations akanganisike mune Zimbabwe. Zvikunzi the military haina kuresponda ku the ZRP pamusoro pemurume wavakasunga. Zvikunzi even the police yakatraya kuwana access to munhu akasungwa nemasoja asi masoja akaramba zvakakonza kuti the CID iwanikwe ichitadza kuinterviewa the suspect on zvinhu zvakaitika mune Zimbabwe. So police yakablama ma-investigations ayo yakablama kusabudisa ma-results on masoja vachitaura vachiti havana kuwana access yekuinterviewa the culprit. Asi pane nyaya yawo zvakare yakabuda zvichinzi the police yakakwanisa kusunga 2 masuspects panyaya iyi. So zvikunzi 2 masuspects aya vakaenda ku the Bulawayo Magistrate Court vachindobvunzwa ma-questions about this issue. Masuspects aya hanzi they were identified as John Zulu na Douglas Musekiwa asi havana kusungwa. Havisi clear kuti ni vaviri ava ndo papane akanga akabatwa here nemasoja. Asi kutaura kwatiri kuita Zulu naMusekiwa vakariliswa without ma-charges. Tisingazivi kuti munoona sei nyaya iyi asi ndo maperero ayakaita. Vanhu vakawanda vakabuda this incident was staged asi kufa kwakazoita ma-security personnel it showed kuti it was an assassination attempt. Vanhu vachitaura vachiti it was targeted President Emmerson Mnangagwa. Tisingazivi kuti munoona sei nyaya iyi. Tiudzewo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi comment section kuti was it staged kana kuti zveshuwa it was an assassination attempt. Tiudzewo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi comment section.